Ndakatorerwa zvinhu zvangu neCity of Harare. Izvi ndizvo zvandafunga. Hello mukomana, please post my story. Makavigawo chitupa changu. Ndinozviziva hangu kuti vanhu vachandituka, vanhu vachandishora, but inini ndasvika pane chimwe chikamu chekuti ndava kungoti chero zvazvaita, I really do not care anymore. Zita rangu ndinoitwa Fiona, ndiro zita randakasarudza kushandisa pandakacreata ghost account. Muri kutipa basa nekutumidzira maconfessions kumFacebook. Saka obviously you can change my name. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 31 years ekuberekwa. I am married uye ndine vana vangu. Murume wangu, let us call him James. Right now inini naJames tiri kugara muno muHarare nevana vedu. But seriously thinking, ndiri kufunga zvekutiza baba nevana vacho zvose, leaving them all, ndobva ndaenda zvangu kuSouth Africa. Yes, including vana vangu chaivo avo vandakazvara. But vanhu musati matanga kundibvunza mibvunzo yakaita sekuti nhaiwe Fiona, zvambonyanya kuita seiko? Umbori mai vakaita sei vanotaura nyaya dzekuda kusiya vana vavo? Let me be. Inzwai nyaya yangu first musati matanga kundijaja. Ende confession family, ndauya kuzokonfesa. Ndini ndauya kuzokonfesa, hamusi imi muri kukonfesa. So imi vana judge Juti, get away. KKK, I already know you people. Ndinokuzivai chaizvo. Anyway, my problem started pandakange ndiri kuSouth Africa. James neni takange tichigara zvakanaka. Upenyu hwedu hwakange husiri perfect, but we were surviving. Life yainge iri bore. James uyu ainge aine basa rake raakange achiita, but murungu wake waainge achishandira ainge ari very flexible. Saka James uyu basa rake ainge achiriita from home. I don't want to explain exactly kuti ainge achiita basa rii, nekuti mumwe munhu anogona kuzotongotiita identify, but ainge achitongowana mari dzainge dzitongoripo, zvose zvainge zvakaringana. The funny thing is that James was not even someone uyo aitombonetsana nevanhu. Taigara kumasebhabhu zvekuti pakatanga nyaya dzedhudhula tainge tiri safe zvachose. Kwatakange tichigara kwacho, pamba patakange tichigara, landlord wepo ainge asingatombogaripo. Taitorenta imba iyi kubva kumurungu, uye zvekare it was their vacation house. Vakatorwadziwa vachinzwa kuti tainge tafunga kuti tinge tichidzoka kumba. Murume wangu aitova akatopiwa kaofisi pamba ipapo, saka makuseni aibuda. Isusu taigara kukacottage kainge kari kuseri kwemain house. All that we had to do was to look after the dogs, to clean the place. And taigara kumasuburbs kwekuti kwaigara varungu vakawanda. Polisi wainge usingatomboioni zvachose unless wazoenda kumall kana kumalocation. Saka murume wangu, he would work zvake from home. Ainge azitomborina kana shamwari zvachose. Then ndipo pakabva pachizotanga noise nevanhu vedhudhula. Ndakabva ndatanga kuva traumatized. Ndaiti ndikapinda pasocial media ndikasangana nevanhu vanenge vachingotaura nyaya idzodzo, ndaibva ndanzwa ndichitya ini, and mavideos aitondipa trauma yakanyanyisa. Mazimba munoziva kuti vanospreada nyaya dzekwavanenge vasina kuswera. Saka waizotonzwa uchitoona vanhu vachiti kuno kuti tiri kumhanyiswa zvikazoti foreigner this and that. Saka ndakabva ndati kana tikaramba tiri muno tinogona kuzopiswa nematai. Ndainge ndichitotya zvechokwadi. Asi murume wangu James aiti, Fiona, just calm down. Kuenda kuZimbabwe hazvidi kungokaruka wasimuka uchiti uri kuenda kumba, zvinotoda kutotanga watoita a proper plan. But inini ndakange ndisitombori listening zvachose. Saka ndini ndainge ndichitompa pressure every day. James ndaingomuti hande kumba, ndinotya kuti tinokwanisa kuzosvikirwa nemapurisa. What if vakauya panapa vakazviziva kuti pano pari kugara mazimba? Ko ivo vana toita sei nevana? Because vana vainge vachienda kuchikoro, but vaienda kuprivate school. But murume wangu akamboramba, akabva ati okay, kana ukati izvezvi ndinosiya basa tobva taenda kuZim,
kuZimbabwe kwacho tinonotangira pai. Aingoti kana akadaro nemanje forogonya yaibva yatokwira, ndobva ndatoti shamwari, money is everywhere. Kumisha kwedu tinogona kutonotanga rimwe business. Ndaizviudza kuti money is everywhere. Kikikikikim. Iko zvino zvetakazouya manje kunoku kuZimu. Tiri kugara munomu muHarare, mari haisi kubatika zvachose. Murume wangu akabvuma mushure mekunge ndamupa pressure zvemazvokwadi, ndikabva ndamuti ini kana usingadi unosara zvako kuno kuSA, but tinenge tatorambana. Ndini ndakatomumanikidza, akabva asiya basa. Murungu wacho akarwadziwa kuti ndozvawasarudza izvi. Ndikati eye ndozvatasarudza, isu tava kuda kuti tinge tichienda. Ndini ndakatodavira meseji yacho. Saka takabva tatora mari tikabva tadzoka kumba. Kamari katainge tiinako mukoma mazuva ekutanga uchisvika muZimu, unotombofara, unenge uri free kubuda. So ndaitoti ndiri kubudawo zvangu ndisina kana passport yandakabata kana chitupa, kungozvifambira. Ndaitomboti ndikasangana nemapurisa ndobva ndatombovhunduka, ko zvainge zvakapinda kamuropa kuti mupurisa imhuka inotyisa. I was happy, ndichingoti chikuru ndechekuti tava kurarama tiri munyika yedu yeZimbabwe. Mazuva ekutanga zvose zvainge zvakarongeka, hapana zvandainge ndichimbofungidzira kuti muZimbabwe kurarama unotorarama nenyasha. Ndaingotoseka ndichiona vamwe vanhu vachidzingirirwa kumafacebook vachidzingwa nemaSouth African. Ndiye James murume wangu ainge asingachakwanisi kuwana salary yake seya yainge achimbowana patainge tichiri kuSouth Africa. Mari yakatanga kushanda apa kugara kwatakaita muno muHarare. Hatina pedu, tinogara pamba pehama, but marent atinongobhadharawo anenge akadzikiswa zvishoma than emamwe maloja apa kungogara vanhu muri crowded. Munonyeperana kana muchiudzana nema pamasocial media muchiti Zimbabwe yakachipa. Zimbabwe haina kuchipa, yakangochipira kune vanhu avo vanenge vaine multiple sources of income. Ngazvizombokurwadzi. Saka kana usina kumbogara muZimbabwe kwenguva yakareba ukazodzoka apa usiri murombo, ndopaunonyatsoona kuti upenyu hwakaoma. Nezvimari zvatainge tiinazvo, ndingangoti takangoita sekunge tainge tiine mari for about 3 times for about 3 weeks. After that ndipo patakazoitwa welcome home nenhamo. Nemurume takatanga kunetsana nekuti zvatakange tichifungidzira kuti ndo zvainge zvichazoitika sandizvo zvainge zvoitika. Akatanga kundiblema achiti ndakakuudza kuti tinofanira kutanga taronga first. Saka takabva tachizoshandisa kamari katainge tasara nako ndokubva tachizovhura zvedu chitakishop, but chainge chisina kukura. Takatenga zvose zvamunofungidzira kana uchida kuita zvekutenga uchitengesa magroceries. Takatombobata zvimari, handizivi kuti takanzwirwawo godo here kana kuti kwete. Ndisingadi hangu kutaura nzvimbo kwatiri kugara, but it is less than 5 minutes kutopinda mutauni. Saka ndipo apo patakabva tachizongoti nerimwe ramazuva takatogara zvedu tiri kutotengesa paya. Pakabva pasvika vamwe mother ndokubva vangotibvunza kuti tine mapemiti here chakati nechakati. Pasina kana nguva painge patosvika kamwe karori. Mukomanashi vakatongotanga kungolodha magroceries edu, havana kana chavainge vachida kumbotaurirana nesu. Ndokubva vatongofamba vakatongoenda apa zvinhu zvedu vakatongotitorera. Mukomanashi zvinhu zvinorwadza uchiona vanhu vachitora stoku yako yawakashandisa nemari yako yekupedzisira. How painful it is. Nesituation iripo paground kuti tinge tichati tingadzokera kuSA inini nemurume kunyange tikada kusiya vana tinonotangira kupi? Marentals ekumaSuburbs mukoma anodhura kwatainge tichigara. Mari iyoyo handionese kunge tinogona kuiwana. Ndakapinda mumba ndikachema nekuda kwaizvozvo. Okay, ndachema kudaro nemurume wangu takabva tanetsana.
tanetsana kudaro akabva ati kwandiri, iwewe ndiwe wandiri kushora nekuda kwaizvozvo. Saka ndakabva ndabatikana kudaro, handizivi kuti chii chakazokonzeresa kuti ndinge ndichizotaura neex-boyfriend yangu uyo ari kuSouth Africa, anotogarawo kumasuburbs but anogara kune imwe province. Zita rake, let us call him Trevor. Ndakabva ndataura naye ndikamuudza kuti Trevor, kunoku ndiri kunetsana nemurume wangu. At first patakatanga kungotaura like ainge angoriwo machats ainge asitomborina kana dambudziko, achindibvunza kuti kuri sei kumba. I told him kuti zvinhu zvainge zvakaoma apa pamba, hatitomborina kana mari kana chikafu mumba. Ndokubva ndamuudza kuti hatisisina. Ndakabva anditumidzira $100. Ndakabva ndatora 50 ndikachengetesa kuna amai imwe yemari yandiri kutarisira kuti ndinogona kuishandisa ndichidzokera kuna Trevor kuSouth Africa. Saka the more that we started talking, akabva anditi ndinoda kuti unge uchidzoka kunoku kwandiri baby. Ndakangomupindura ndikati kana uchida kuti ndinge ndichidzoka chitumidzira mari. Ngomanashe izvezvi kutaura kudai ari kuti end of August ari kuda kunditumidzira mari nekuti ndinge ndichienda kuSouth Africa, but pane macondition apa ndipo pandisiri kuwirirana napo. Akati kana uchidzoka kuno kuFiona tinofanira kuti tinge tichiwirirana chinhu chimwe chete. Ndikati unoda kuti tinge tichiwirirana chii? Akabva ati kunoku ukauya kuno uchamboenda unogara kumba kwavatete, meaning hanzvadzi yake. Hanzi kana ndaendako ndichanopiwa foni itsva ikoko nelaini itsva, uye zvekare anenge asingachadi kuti ndinge ndichizoita communication nababa vevana ava. Hanzi vana ndinofanira kungovasiya nababa vavo kuitira kuti pasazombova necommunication kana kunovasiya kuna mai vangu. Ndiyo option yaakandipa. Kana ari saTrevor mukoma, upenyu hwandainge ndichirarama ndiri kuSA, hwandakamborarama ndiinaye, ndinohuziva kuti hwainge huri upenyu hwainge husina mastresses sei. Takazongonetsanawo zvedu asi takazongorambana zvedu nekuti takange tisati takura tose tiri vaviri. Iye zvino ari kuti kana ukadzoka kwandiri aiwa love yedu unenge wangova mutserendende chete. Don't worry, dzoka kuno kumashoko iwawo ndinogara ndichingomafunga nguva dzose. Mukomanashi ndodi inini zvekutambura ndiri munyika yeZimbabwe handidi. Even if Confession Family mukandivenga mukati ndiri rubbish, mukati chii, ini please ndisiyei nekuti ndine problem muno muzimu. Imimi muna kana dambudziko raminaro chanongoda kungobvunza kubva kwamuri. Should I tell James about chokwadi about Trevor? Chokwadi chiripo and admit kuti ndafunga kuti ndike ndichidzokera ndombonozama lake ndiri ndega. Iye oregedza kuita handbrake muupenyu hwangu kana kuti ndomboregedza zvemaex izvi and focus on my family. Chifamily chacho chenzara. Izvezvi mumba mukomanashi hamuna kana chirimo, kutongoswerera. Maybe nasi tichatongorarirawo mvura. Vangobudawo vari kuti ndichamboenda kunongwavha. Ndangoti alright, muchangowanawo takakomirirai. Apa ndiri kutotaura naTrevor kutaura kudai ari kuti time dzaenda, but ndichaona kana zvichiita ndinogona kukutumidzira mari otenga something chokudya for today, but chiita uende kwavatete. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei naye Fiona uyo mucomment section. Zvakangooma, dambudziko chairo. Trevor dai aiziva kuti ari kuda kuzvigokera moto muziso nekuunza dambudziko raainge akambokwanisa kupunyuka kubva mariri. Aisiyana nemi vanzvadzi. Zvakangooma azvo vedu. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndaimbova mbavha asi ndakazodanana nemuCID undercover. Zeta rapei muri mazibharanzi evanhu.
mukomana She muri sei zvenyu? Please post my story makavigwa chitupa changu. Inini mwezita rangu ndinoitwawo Tawanda, uye zvekare ndainge ndimbori mbavha ndisati ndatendeuka, not zvekuti kuba huku dzevavakidzani kana kuba zvinhu zvisina kana basa. Inini ndaifamba nevanhu vainge vari dangerous, ndaifamba nevanhu vaita maserious crimes, ndaifamba nevanhu vainge vari macriminals ekupedzisira. Vanhu vaitonditya, vaiti vakanzwa zvichinzi Tawanda ari munharaunda, ukaona ngwava kutyiwa kana nemakorokoza, vaya vanofamba vari zvigroup, ziva kuti unenge watova munhu angangonzi rinenge ratova bhinya. Nerimwe gore ndakamboenda kuzvishavane uko kwandakanosangana nevamwe vakomana vaitofungidzira kuti ndainge ndiine vakomana vandaifamba navo mandevele. Mukomana She vaida kundikuvadza, but vaizeza vachifungidzira kuti muzvikona ndimo mandainge ndasiya mafriends angu, nekuti vainge vakanzwa mbiri yangu. Vakatonditengera doro tikatotaura, but handina kunwa zvekudhakwa nekuti ndaiziva kuti vainge vachida kungorida situation. Ndikatora mabhiya angu ndikati mumotikari ndikaenda ndikanorara kumba kwehure randainge ndafambiramo makarimo muzvishavane. Nekuda kwekuti ndaifamba nevakomana vainge vari macriminals, ndakasvika pakuzosungwa ndikavharirwa mujeri kwemakore awo anokwana kuita 7, asi iko zvinozvi handichaita zvinhu izvozvo. Saka nyaya mukoma inongondisekesa, masungirwo andakaitwa, ndakasungwa mukoma zvandakange ndisina kumbotarisira kuti zvaigona kuitika. Ndakasungwa musi wandaifunga kuti ndiri kuenda kunoroora musikana wangu. Apa musikana wacho aiva muCID kikikikim. Kwauri ikoko Harumbi, I know kuti unogona kunge uchitonzwa nyaya iyi wotoseka, wandirangarira kuti Tawanda, I know you. Kwauri ikoko Rumbi denga uchaita rekugugula. Let me explain kuti chichakazoitika kuti ndinge ndichizosvika pakudanana nemuCID ndikazosungwa zuva randaifanira kuti ndinge ndichizomubvisira mari yelobola. Izvi zvakaitikawo pandakange ndichiri young and stupid. Ndainge ndingori nemuviri muhombe, but ndakange ndichitori chanana chaicho. I was hanging around nevakomana avo vandati vainge vari mandevele, asi paiva nemamwe mashona mugrupu redu. At first zvakange zviri zvemabasa small, but once matanga zvemabasa izvozvo unogumisidzira watova munhu anenge aine hushingi mubasa rake. Saka vakomana ava vainge vari mandevele vaititungamirira, umwe wacho ndichamuti Bongani, umwe Tumisani. Vakomana ava vainge vasingatombotambi zvachose, uye zvekare vairova maserious armed robberies. Mapurisa vaigara vachitongovatsvaka nguva dzose. Saka vakomana ava vataifamba navo vainge vachitora mariski zvekuti dzimwe nguva taigona kutongotsvakiwa. Saka taitongomuvha from one place to another. Saka ndikangoti chikwata chedu tose kana tava gang yemagangsters taifamba tiri 6. Saka tairova marobberies. Mamwe acho handisingakwanisi kutsanangura nekuti chandakadzidza mujeri taidzidziswa kuti haufanire kuti unge uchizotsanangura zvose mabiro atainge tichiita, nekuti panogona kunge paine vamwe vechidiki avo vanenge vachiteerera. Saka ndidi kuti confession yangu inge ichizova like ndava kutopa vamwe avo vanenge vachida kuzoita zvekuba kana kuti vanenge vagara vachiita zvekuba malessons. But ndichakuudzai kuti nyaya yangu mukomana She yakamira sei. Isu taitofungidzirawo kuti tainge takangwara. Saka unongoramba uchingopara mhosva uchizviudza kuti zeta raPim yakapusa, asi pavanotanga kukutsvaka ndipo paunozoziva kuti mawani anenge atanga. Around that time patakambotsvakwa zvakanyanyisa ndopandakazosangana noumwe mukadzi uyo wandichati Rumbi uyo ainge ari mukadzi ainge akanaka chaizvo. Takasangana mubhawa. Even now I can admit it,
Rumbi uyu ainge asiri mukadzi wavaifanira kuti vange vachizoshandisa mumabasa avo ekutsvaka mbavha dzakaita sesu. Aiva munhu ainge ari very calm. Saka ndakamuona mubhawa handina kuona mukadzi aiita zvekutengesa muviri wake, but I saw myself in 5 years time. Ndainge ndava kutoti ava ndivo vachazova amai vevana. Saka ndakabva ndatanga kutaura naye, ndakamunyepera pamabasa ose awo andainge ndichiita. Obviously hapana pandaizoti baby basa rangu ndinoita zvekuba, ndakangogadzirawo nyaya, ndinoita buying and selling my businesses, ndinoita zvemamine. Saka ndakangoti chero angobhilivha kuti ndo basa randinoita. Rumbiwo akange ari munhu ainyatsokuteerera ende aindipa attention, but attention iyoyo ndakazoti ndava mujeri, ndava kutanga kufunga nezvazvo, ndanyatsokuundastanda chimwe chinhu chimwe chete, kuti Rumbi uyu ainge akatonditageta. Varume pane pamwe pekuti mukadzi anenge achida kungonzwisisa kuti murume waari kufambidzana naye anoita basa rei, then zvimwe zvacho mimwe mibvunzo yaizondibvunza ainyatsokuda kunyatsokunzwisisa kuti basa rangu randakange ndichiita rainge riri basa rainge rakambomira sei. Aindibvunza kuti unoshanda nani, kuvarume vaunoti unosangana navo mumadhiri ndivanani, kosenemu yabongani, senemu yake anonzani, kudhumisani wawakambotaura nezvake, pari zvino ari kugara kupi. Saka mukoma aiti ukamudza zita remunhu waizotoshamisika. After kana 2 months achikubvunza nezvemunhu iyeye aita sekunge ainge aine katepu rekodha mumusoro. Ndaitombomuseka ndichiti iwe unobata mazita evanhu zvisingaita, ndichatombonyei vanhu ndiinewe. Ndaingoti mukadzi wangu anongoda kungozivawo shamwari dzangu kuitwa balance. Ndainge ndisingatozivi kuti ndakange ndapinda mumaoko emaCID vakomana. Our relationship became very serious. Panguva iyoyo zvakeka Rumbi but wakanditamba yakapenga. Nekuda kwerunako rwako, I genuinely started thinking about leaving crime, even though ndainge ndichida kusiya mabasa angu ema-armed robberies andainge ndichiita. That is the painful part. Mukadzi ndainge ndada zvemabasa andainge ndichida, ndainge ndisingachadi kuramba ndichienderera nawo mberi, but ndaida mari manje. Ndaida mari first of all yekumuroora Rumbi uyu nekuchata naye. Ndaiziva kuti ndikahasela gore 1 kana kuti zvimwedzi so mari ikaputika, ndinogona kutoroora, kutochata nekutotenga motikari yandaikwanisa kuzotoshandisa mumabusinesses, nekutotenga stand totangidza upenyu patsva. Because for the first time in my life ndainyatsokunzwa kuti homi uyu aripo ndichizvibvira ini. Ndainge ndava kunzwa kuti ndasvitswa palevel. Rumbi aiti Tawanda ndinokuda, aiti kana akadaro so ndanyatsokunzwa kuti panapa ndasvika mune rimwe denga randainge ndisati ndakambosvika before. Saka ndakabva ndachizosarudza kuti ndinge ndichizoroora mukadzi uyu. Ndikatoudza Bongani akaseka zvisingaite, akati umufazi lo uyatakata strong. Basically aitofungidzira kuti mukadzi ainge ari munhu ainge achitongoshandisa mishonga. Takatanga kuarrangea mathings apa inini nemhuri yangu takange tisingawirirani zvekudaro. Saka vanhu vandaigona kutonyatsokumira navo, ndingangoti Bongani even though ainge ari an armed robber but aitaka kurovera formal, waitofungidzira kuti ndiye mutungamiriri wenyika, ainge achifitwa nemaformal suits. Saka ndiye wandakati ndiye ainge achazova munyayi wangu. Saka ndingangoti Rumbi akatanga kungondipa pressure achiti kwandiri ainge achida kuti ndinge ndichizouya nemafriends angu. Ndainge ndakamuudza kuti munyayi ainge achazova Bongani, but pana Dhumisani apa ndakambonyumwa. I was a criminal. Ndakanyumwa ndikati kasi paakamuona Dhumisani akanzwa kumuda, because aingoti Dhumisani make sure kuti anenge aripo of all the people. Sezvo wati Bongani anenge aripo, but make sure kuti Dhumisani anenge aripo. Ndakambonyumwa, but ndakabva ndati kuboys rangu, boys handei munondisapota,
zvekupiwa pressure nemukadzi ndakange ndisingachazvitauri ipapo. Saka ndakange ndiine dzimwewo hama dzangu idzowo dzainge dzichindifarira apa mukomanashe. Mari iyoyo yandainge ndakawana imari iyo yatainge takatoenda tikanorobha kune imwe maini, ndisingade kutaura zita racho. Takaenda kumaini tikanobhomba pamaini, tikaba tikasiya tarova magadhi tamakuvadza, then ndokubva tachizoenda tikabva tachizonoti tava kuda kunobvisa mari. Chakatinetsa ndechekuti ini chivanhu ndinochiziva, mukwasha unotanga wabvisa mari dzose then munozodaidzwa kuti chiuyai manje madzitezvara afara. But mukomanashe takati tichingosvika so pane vamwe vakomana vaivapo vainzi vazukuru vacho vakabva vatibvunza kuti mauya nemari here, mauya nemari. Tava kungobvunzwa mumwe mubvunzo so isinganzwisisiki. Dhumisani akatoti mashona muri matsotsi, kuvana vava vari kuda kuziva kuti tine mari, but takazonzi tinge tichinoonana nemadzitezvara edu. Saka takabva tabva murumu matainge tiri tichinonopinda mudining mainge muchinzi ndo maiva nemadzitezvara. Rumbi ainge atofamba akanopindawo imomo tichingonopinda mukomanashe. Chinhu chandakatanga kuona ipfuti, asi kuti ndinge ndichidzokera kumashure zvainge zvisingachaiti. Dhumisani ainge atobatwa zvekare apa tainge takatonongedzerwa pfuti nemaCID. Ndakangoti Rumbi ipapo akatondibvunza kuti Rumbi ndiani. Mukomanashe ndopa ndakaona kuti zvinhu zvainge zvatochinja. Ndopa ndakatanga kufunga mibvunzo yose yandakange ndichibvunzwa kuti Kobongani Dhumisani motikari iyi yauri kufamba nayo wakaitenga mari. Ndikati saka munhu uyu aitova muCID. Takasungwa tose mukomanashe. Apa ndaifungidzira kuti ndozuvawo rangu randiri kuzorora mukadzi wandinoda. Mukoma takatongosungwa paya then umwe nomwe akabva atongoendeswa kumacells akasiyana because tainge tichida kuitwa interrogation. Havana kumbotipa mukana wekuti tinge tichitaura because patakasungwa ipapo umwe nomwe akatongopinzwa mumotikari iri separate zvekuti wakange usingachazivi manje kuti achakurasira mhosva ndiani. Saka umwe nomwe aitongorasira umwe wake mhosva. Apa takazorohwa 2 bed. Ndakarwadziwa mukoma ndikabva ndatongwa makore angu ndikagara mujeri. Ndagara mujeri ndokubva ndachizobuda. Ndakabatikana, handidi kukunyeperai kwauri ikokoka. Rumbi Mwari ave newe nekuda kwezvawakandiita. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi ndaitoti ndawana munhu ende ndainge ndava kutoronga in advance ndisingazivi kuti ndiri kutamba nevakomana zvakaoma. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndinoda kureurura kumbotengesa nyama yemadhongi muna 2023. Mukomanashe muri sei? Zita rangu inini ndinoitwa William. Ndinoda kureururawo izvi zvandakaita izvi ndakazviita because basa rainge rapera. Ini nemufana wangu takambotengesa nyama yemadhongi tichiudza vanhu kuti yainge iri bhifu. Izvi zvakaitika around 2023 after covid yakatikanganisira kani mukoma. Before covid ndaitawo mabasa emaoko but ndaiva nemunhu wandainge ndichishandira. Saka basa randaita remaoko ibasa rekuti unotodependa pamacontract mazhinji ari macontract ehurumende ende kana usina maconnection zvinenge zvakadhakwa. Saka isuwo takamboita mari, taita mari kudaro hatina kuda kutarisa zvemberi, taidya mari mukomanashe kuita sekunge mushonga wemusana. Then zvinhu zvakazongooma, basa rakange rapera. Apa mumba takange tisitomborina kana mari. Saka mufana wangu munhu anongogara aine maplan akabva anditi blazia panapa pakutongoda kana chicken voster. Ndikati chicken voster chekuita sei? Akabva ati haini kana imbwa ndinogona kutengesa. Ndikaseka ndikati imbwa unoitengesera ani? Akati kwandiri plus handireve kuti ndinotengesa imbwa mhenyu, ndinotoslota imbwa ndikatotengesa nyama ndichitotengesera vanhu. Ndakafunga nezvazvo mukoma akanditsanangurira kuti vanhu vainge vagara vachitongoda kana
beef inenge yakachipa but beef yemumabhucha inodhura. Yakati tikagona kusuplya vanhu nenyama inenge iri chipu, especially kuno kwatinogara, tainge tichigara kuEpworth, vanhu vanotenga kana mukoma nekuti zvinhu zvakatongoomera munhu wose. Ndikati manje zvembwa imbwa dzacho tinoziwana kupi? Akabva ati imbwa dzagara dzinonetsa blazi dzinogona kuzongoti ruma akapaya, ngatiite zvemadhongi. At first I thought kuti he was joking. Akati iwe vanhu vangadya madhongi? Akati vanhu havazvizive kuti vanenge vachidya dhongi, munhu anenge achifungidzira kuti ari kutodya beef. Ndikati saka madhongi tichamawana kupi? Akati handei kumusha blazi. Saka takabva takwira ndokubva taenda kwedu kumusha kwatinobva. Taiba madhongi awa around Dombo Shava. Saka taiti kana tikaba dhongi tairitina toenda naro kuvillage kure taigona kusarudza kuti nhaka namadhongi maviri usiku hwose, tobva tachizonouraya madhongi iwawo. Pane umwe musikana wandaiwirirana naye aivawo nechibusiness chake, saka akange akatitendedza kuti tinge tichishandisa mafriji ake. Taiti kana tauraya madhongi iwawo tobva tambotsvaka mari nekuhaya motikari, tobva tachizotakura nyama yedu, tobva tasvika muEpworth, tobva tatotanga kutofamba tichitotengesera vanhu nyama inenge yakachipa. Saka vazhinji vaingobvunzawo kuti nyama yenyu vakuwasha sei yakachipa kudai? Taingoti isu tinoitora direct kubva kumaruzevha kune vanhu vari kutambura nekuda kweCovid iyi, vanhu havana mari. Saka vanhu vaitongoti vakomana ava kava vanotengesa nyama itongori chipu apa. Isusu tainge tichitongonoba zvedu madhongi kumaruzevha. Takakwanisa kushandisa mari iyoyo. Munoona munhu ukambobata mari so ukatadza kuishandisa zvine musoro, paunozoibata rwepiri you make sure kuti wagona kuishandisa mari iyoyo. Ende taigara tichipa vanhu mbasera. Takaita mari but hatina kuita hedu ma-thousands nema-thousands ema-dollars. Saka takabva tachizotenga motikari. Patakaitenga hatina kuitenga tiine pfungwa yekuzoita zvemushika. Patakatenga First Wish. Iko zvino zvindatova nemawishi maviri. Mupfanha wangu iyewo ane motikari dzake mbiri, imwe itori paInDrive. Saka takatenga wish iyi. Tainge tisingachaiti zviya zvekuti tikauraya madhongi then tobva taendesa kumusikana uya wandaiwirirana naye kuti atichengetere mumafriji ake. Taingodriva back to Epworth, tobva tatomuka makuseni tichitonohodhesera vamwe vakadzi vanoita futi zvekutengesa nyama nemutauni. Takanga tatova nemakastoma. Ndakazongosiyana nazvo mushure mekunge tasangana nomwe mupurisa uyu akatotibvunzawo nezvevanhu vainzi vanotengesa nyama yakachipa. Handizivi kuti ndimwari here kana kuti mupurisa iyeye ngaida kutongotivhundutsira, I don't know. Ndakabva ndangoti ini bamunini zvekuti tirambe tichiita zvekutengesa nyama idzi dzemadhongi tinogona kuzotongosungwa. Takabva tachizosiyana zvedu nazvo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu zvakangooma hazvo vedu hanzi ndakazototengawo motikari nekuda kwekuti taitengesa madhongi muEpworth. Kana uri muEpworth kana waitombofungidzira kuti vanhu vanonzi vanogona kutongondyiswa nyama dzemadhongi vanhu vari kunana Botswana nekuBeitbridge, muEpworth imomo hanzi ndakasvika pakutenga wish. Ukaona munhu aunganidza mari yekutenga wish achiita zvekutengesa madhongi, zvinoreva kuti nyama yedhongi yakadyiwa. Zvakangooma hazvo vedu musadaro vedu. Let us try to speak with our dear brother mu comment section. Thank you very much for watching this show.